Kazivai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Toda kutenda nevari kuramba vainesi pachirongwa zvikuru sei imi vari kutumira mibvunzo ndimi munoita chirongwa chirambe chichiendera mberi. Vatanga kutibata nhasi pachirongwa panapa tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopindurukawo neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka any question yamunogona kunge muinayo iri biblical, sunungukai kutitumira. Kana tinowana togona kusawana musi uyo wamunotumira, asi mukana unowanika tinopindura mubvunzo wenyu tichibatsirana. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi. Uri kuti iwo, Nhai Pastor, Leviticus 11 naMark 7 pane zvekudya, bhaibheri harisi kuzvipikisa here? Ndoda kudai kuti ari kubvunza mubvunzo uyu. Mumashure takamboita mazuva akati wandei tichidzidza pamusoro pezvekudya. Mwari anonyatsa kuti kudii pamusoro pezvekudya kune vanotenda kwaari. Saka pane mubvunzo wandiri kudaira kuti it's a follow up question kune zvatakadzidza kumashure, rokuti tikaverenga kuna Leviticus 11 toverenga kuna zvakataurwa naJesu kuna Mark 7, hapana kakuzvipikisa here kari kuitwa nebhaibheri ipapo. Regai ndingoverenge vhesi imwe chete kuna Leviticus ndomhanyawo zvakare kuna Mark. Leviticus 11 yes, verse 8. Verse 8, of their flesh you shall not eat, and their carcass you shall not touch, they are unclean to you. Leviticus yese Mwari ari kupa mirayiro concerning mhuka dzingadyiwe nedzisingafaniri kudyiwa, achibva ataura kuti dzisingafaniri kudyiwa dziri unclean, ndo zvinotaura Mwari kuna Leviticus 11. Saka mukaenda pana Mark chapter 7 now, ngatengere pavhesi ya2 kusvika pavhesi ya5. Mark chapter 7 ngatengere pavhesi 1. Then came together unto him the Pharisees and certain of the scribes which came from Jerusalem, and when they saw some of his disciples eating bread with defiled, that is to say, with unwashed hands, they found fault. For the Pharisees and all the Jews, except they wash their hands often, eat not, holding the tradition of the elders. Sentence in order yatakajaira inonzwisika nyore. For the Pharisees and all the Jews do not eat except they wash their hands often, holding on to the tradition of the elders. And when they come from the market, except they wash, they do not eat. And many other things there be which they have received to hold, as the washing of cups and pots, brass and vessels, and of tables. Then the Pharisees and scribes asked him, that is Jesus, why walk not thy disciples according to the tradition of the elders, but eat bread with unwashed hands? Ndo pakazotaurwa naJesu Kristu statement yekuti hakuna chinopinda mumunhu chingamusvibise. Mukaenda kuna Matthew anoti chekudya hachisvibisi. Saka ndo pari kunzi hazvisiri kupikisana here, because kuna Luke kwanzi izvi musadya hazvina kunaka zvakasviba. Kuno kwakunzi aiwa chekudya hachisvibisi, chinopinda mumunhu hachisvibisi. Now we need to be very careful kana tichiverenga language yeBible and tisaunza pfungwa dzedu isusu pavhesi, because ukaunza pfungwa dzako pavhesi hauoni zvinhu zviri pachena. Pandaverenga kuna Mark, the disciples were eating bread. That was not the issue. Nyaya yanga yasitombori pachingwa. Nyaya yanga iri yekuti vanga vachidya chingwa vasina kugeza maoko nenzira yaitarisirwa navaFarisi. Because vanonzi without washing often. Mukanotsvagurudza magezero acho vaigeza maoko kubva kunoku kunosvika kumukuzvanza kunoku, ndokuti vagozotanga kudya chikafu. Kana vasina kudaro vaiti vanhu vari kutyora murayiro vasviba kana kuti vadya zvinosvibisa. Ndo yavapfungwa. Ndosaunzi even kapu dzacho anzi dzaisukwa zvekuti maiti ye pano nanzi nepoto dzacho dzaisukwa nekamwe kamusukiro kavaiita iko. Ukasaita izvozvo vaiti iwo wazvisvibisa. Saka vanga vasiri kudya zvakanzi naMwari zvisadyiwe, vaitodya chingwa. Ndofunga manzwa ndichiverenga kuna Mark chapter 7. So issue yanga isiri pane zvavanga vachidya. That was not the issue. Ndosaka Jesu akati chekudya hachisicho chinosvibisa munhu, but zvinoita munhu neunhu hwake ndo hunomusvibisa. Saka maJudha anga asitombori neproblem kuti vari kudyirei chingwa vasviba. Problem yanga kuti vari kudyirei chingwa nemaoko asina kugezwa. Saka zvakanzi naMwari zvidyiwe zvinofanira kudyiwa, zvakanzi naMwari zvisadyiwe hazvifaniri kudyiwa, because hazvisi chekudya. Dambudziko nderekuti isusu taakufunga kuti chero chandogona kungotsenga ndikamedza ndechekudya. But tinofanira kudzidziswa nebhaibheri shoko raMwari kuti chekudya ndechipi. Ichocho ndo chiri kunzi kunyange ukageza nemaoko, ukadya nemaoko asina kugezwa hautonzi pamberi paMwari wasviba. As long as chakanzi naMwari chidyiwe hachikusvibisi. Kunyange maoko ako usina kuageza nenzira inotarisirwa nevamwe,
ndo zvanga zvitaurwa naJesu Kristu panapa. Papasi kutorwa nyaya yenguruve, papasi kutorwa nyaya zvese zvakanzi zvisadyiwe. Paitaurwa nyaya yekuti vadzidzi vari kudya zvakanzi zvidyiwe asi vasina kugeza maoko avo netsika yaitarisirwa namaJudha. Ndo yanga ichipopotera maJudha iyo. Jesu akati izvozvo hazvisvibisi munhu zvekuti adya asina kugeza maoko, hazvizo zvinosvibisa munhu, asi zvamuchataura nezvamunofunga zvakaipa ndo zvinotokusvibisa. Toda tabatsirikana, ende samazuva ose sokutaura kwedu kana zvisina kunyatsojeka, sunungukai zvakare kudzoka muchiti Pastor, ko apa tinozopatsanangura sei? Tinobatsirana Mweya achitibatsirawo zvakare. Amen.